mazuva endo nobvisa mari shakwenyu uchitapera saka ine mari iyoyo ndiri kupeya 1 month kunyeba kwawakaita mari dzangu dzese dzawakandidyira dzese ini ndakadya mari yako zvese ndakutopeya ipapa mari ndakadya mari yako saka iwewe kana yes wakadya bhoti pawaipuyewo uchibhajoza uchikira kuma kwangu kewe taisadanana here izvozvo hazvisisinei manje hazvisisinei because ndambotraiwo kuti am sorry ndichida kuti tinzwisisane but saka iwewe shamwari ndo zvitoripo hambene izvozvo kana hati munozviona akacha foni ndo munhu anoda kuti ndimufumure anonzi Florence Chijaka. So musikana wenda akadanana naye tichifambidzana ndichitochitawo mukadzi wangu anditi ndobva anditamba yakanditamba ndatora mari yangu ndatenga stand tikutenga stand iri muzita redu inini naye akatonitumira mapapers ndikasaina ndichiti mapapers ndechokwadi of which those papers were fake. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti asani nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, panapa tine nyaya yandinayo yatoda kuti iwewe neni timbobatsirana kuitonga. Anditi pana amai mukuru Weku ZCC isingle mother vavadanana neumwe murume, but murume uyu anga ari murume wemunhu. Vachiti murume akabva kusouth oenda kumba kwa single mother vaya mukuru weZCC. Ndichakuratidzai maphotos ndichakuratidzai mavideos mozvionera. Handitika panoda kungotsanangurira nyaya iyi first munzwisise tisati tapinda muunongwa. Handitika achiti akabva kubasa murume uyu kuSouth Africa oenda kuZimbabwe ainosvikira kumba kwa single mother yanga iri girlfriend yake. Akapromisa single mother kuti aiwaka ndichakuroora zvinhu zvese zvichange zvichiendeka. Vakasvika pakuita urongwa hwekuti takuda kutovaka musha tiri tese. Handitika zvikanzi ngatitengei stand. Single mother nekungwara vakati inini ndine 30%. Murume akati ndinechi ndoisawo 70 sababa. Akakuzviratidza kuti uri chibaba unofanira kuratidza kuti wakaita sei wakasimba zvese panyama nepamweya. Right, vadaro mari mva yabuda, stand mva yatengwa, but stand yakazoiswa muzita rasingle mother ava. Ndo nyaya yatoda kuti titonge kuti munoitongawo sei. Shamwari yasingle mother yarwadziwa, hamene kuti yakarwadziwa here kana kuti yaitodawo mudhara uyu. Ndombe yazosenda voice note raanga asenderwa nani nasingle mother ava kune mudhara uyu. Saka ndine phone conversation mudhara achitaura hazvinonzwisa tsitsi. Zvinonzwisa tsitsi. Varume chihure chimbomirai tisati tanyanyotonga nyaya iyi. Chimbomirai zvinhu zvakaoma chaizvo mawani. Hamene kuti nyaya munoitonga sei. I'm sure panozopera video iri munenge maane neanswer wosiyo comment kuti hombe yavhurwa namadha veZCC iriko here kana kuti hakuna zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakadaro. Handitika right, before I get into my story ndine shoko rabva kune mupanha wangu anonzi Owen
Owen anogara achikurudzira vanhu kuti aiwa kamukoma Holly, hanzi vanhu ngavarongeke. Kana une bhizimusi rako, bhindauko rako raunoita, handitika aiwa karegister kambani yako inge ine mapepa akaita sei, mapepa akakwana asina kushota, handitika chinongodiwa chete ipasipoti yako. Ukaita pasipoti yako wobata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, anokuvhurira bank account same time okuregistera kambani, same time FNB account. Zvinhu zvako zoita sei, zvinhu zvako zorongeka, handitika. Saka usaramba uchimira, usaramba uchinonoka nekuti time iri kuita sei, iri kufamba, handitika. Bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, handitika. Then gwenzi rephytomed richiriko, harisi kupera ende rakazara zvisingaita, handitika. Gwenzi rinorapa. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita chirwere zvepabonde, kana performance yako chaicho itori weak, rinobatsira. Ukada kuluza weight, ukada kuluza dumbu, zvese zvawafunga. Saka kana uri muZimbabwe, bata nhamba dzakanzi +263 dzotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri muSouth Africa, bata nhamba idzo dzakanzi +27 dzotaura nemusikana anonzi Fochi, handitika. Vasikana avo kuitira sei, vokubatsira. Usakanga notaura ndabva nekuna DJ Holly nekuti unopiwa madiscounts mamwe ekuita sei, ekukora, ekuenda kumberi, handitika. Right, nyaya ndiri kutaura vaMother Weku ZCC ende avo vari apa mira ndikuisirei muvaone, nekuti tinofamba nenyaya dzine umbo, nyaya dzine proof, nyaya dzine evidence. Ndivo avo vari apapo, vanonzi Florence Chijaka, amai mukuru Weku ZCC. Anenge achivhura hombe, mira ndimbokuratidzai wanotuma mapictures avo muvaone. Ndivo avavo, ndo mhomzi yacho iyo yakavhara munhu gwalangwa. Mira tipinde zvedu muvoice note, muvidhio racho muzvionere iyo mhomzi yacho iyo. Aiwa, kuvepo iripo zvayo, ndimai mukuru kuvepo iripo zvayo, ndo yacho iyoyo ine nyaka dzese iyi. Saka hamenoti munoti chine nyaya ichimira tipinde tinzwe murume achitsanangura kuti inini ndakatosvika pakuchita mukadzi wangu, ndichifunga kuti inini newe tiri kuvaka something, but hapana chaita sei, chaibuda, handiti. Hamenoti munozvionawo sei hama dzangu nyaya dzakadai so izi. Panambotaura kumashure uko ndikati, varume, kana une mhuri chimboita zvemhuri yako, wosiyana kuita neiri kuitwa neuyu wedu wemudanga uyu. But wemudanga mira muoneka atori munhu musvinu zvekuti hauna chaunoshora. Ava ndo blazi vacho ava, ndo blazi vakavharwa stand ava. Stand ikabva yaiswa muzita remukadzi. Rikandiregedza kuramba ndichitaurisa, ndikuratidzei muzvionere mega. Tinofanira kuva expose. Uyu anonzi Florence wandiri kufonera. Pane zvaakandiitira but. Hello Florence. Florence baby. Kutose. Ndiri right kuri sei? Ndiri right. Ko sei usingapinduri makoza angu nema messages angu. Wazopindura nhasi because wafona nenhamba usingazivi. Ndanga ndiri busy. It's okay. Sorry. Audio andakasenda ndo wakainzwa. Ndakainzwa. But andisikuiziye. Wakaiona kuti. Aiwa, unoziva nyaya wakaita friend yako handiti. Ndiye akandipa that audio achindiudza kuti iwewe uri kundiitisa. In fact wakatondiitisa. But ndinotanga ndakuziyaiza kutubera audio yose. Asinowirirana. Akandinzira tsitsi handiti. Nenyaya yawakaita akaona kuti ndiri kuitiswa, because iwona wanga wakutoplana kuti ndichitumira mari yekuti imba itange kuvakwa, of which that stand wakaitenga muzita rako. That was not our agreement. I'm so sorry. Zvinhu zvakangoitikawo, but tinogona kungotaurirana totaurirana hawo, because ndikakuti zvendidzorere hafu yemari yangu handiti ndakariska inini handiti ndakariska ende zvakangofanana ndakutongozviexposa. Ndakariska ndikadana newe ndichikutora segirlfriend yangu handiti
ndikati ngatitenge stand yedu, iwo ukati ngatishare, and inini ndakatobvisa 70%, iwo ukabvisa 30%. Handiti ukanitumira mapepa efake, ukamaskena ukamatumira pa email yangu, ndikamasaina ndikaaskena back, and I didn't know those papers were fake. Iwo wakatenga stand ukaisa muzita rako, chii chakadaro? Aiwa, but haudaro ke weziwo zvangu fana pangoro pese paunobva Joza paisvikira kumba kwangu ndichispenda mari dzangu, ndichikupa mari dzangu, ndichikuspoila. Handiti saka vafungidzira kuti mari dzacho dzinozopewa bheki. So zvinopinda papi pastand? Ndiri kunyepera zveshuwa stand ndakatenga ine iri musita mangu, saka pasina diwa. So you think you will? Hapana mari yandinokupa, ndiri kutoda imwe mari from you. Yechi? Wakatondita zvakawanda. Unopenga here? Wakatondita zvakawanda. Remember, nyaya yokwaichagumira. I don't think kuti unozokwanisa kutaura zvauri kutaura izvozvo kana tava mubox. Zvakana basa izvozvo because iwo wakatondibhenefita zvakawanda. Uchindinyebera yeye ndokuroora toita sei? Uchingovezera mazuva yendo nobvisa mari shakwenyu uchindinyebera. Saka inini mari iyoyo ndiri kupeya 1 month. Kunyepa kwawakaita mari dzangu dzese dzawakandidyira dzese. Ini ndakadya mari yako. Zvese ndakutopeya ipapa mari. Ini ndakadya mari yako. Saka iwewe kana yes, wakadya because pawaipuyewo uchibva Joza uchisvikira kumba kwangu pewe. Taisadanana here? Izvozvo hazvisinei manje, hazvisinei because ndambotraiwo kuti I'm sorry, ndichida kuti tinzwisisane but saka iwewe shamwari ndo zvitoripo hamene izvozvo kana hati munozviona akacha foni ndo munhu anoda kuti ndimufumure, anonzi Florence Chijaka. So musikana uyu ndakadanana naye tichifambidzana ndichitochiitawo mukadzi wangu. Handiti ndobva handitamba yakanditamba, ndatora mari yangu ndikatenga stand, tikutenga stand iri muzita redu inini naye, akatonitumira mapapers ndikasaina ndichiti mapapers ndechokwadi, of which those papers were fake. Yeah, ndadzidza vanhukadzi hamuna tsitsi. Ari kuchema murume uyu, ari kuchema, hanzi ndadzidza, apinda chikoro cheupenyu, hanzi vanhukadzi hamuna tsitsi. But zvinogona kutanga senyaya inosekesa, senyaya isina direction kana kuita sei, but ndosaka ndauya nayo panapa kuti tiite sei, tizeye nyaya iyi, tikurukure, but tisati tapinda muzvizere. Handitika ndine mashoko panapa kubva kunani, kuna Michael ari kuti chiko. Michael ari kutaura kuti we open FNB accounts with passport without permit. Hanzi kana uchida FNB account vakuzarura maakaundi aya wachingoshandisa passport chete, pasina permit. Handitika zvinhu izvozvo zvaakuitika, zvinhu izvozvo hazvisi zvefeja. Saka bata Michael panhamba idzo dziri paskrini idzo, wotaura naye kuti ndabva nekuna DJ Holly anokurova nediscount imwe yekuti unoshamisika nayo. Handitika saka bata Michael panhamba idzo dziri paskrini idzo. Rega tidzokere panyaya yedu. Varume, munoti chii nenyaya iyi? Handitika mai mukuru Weku ZCC avo vakatenga stand nechikomba chavo vachiti tikuita hafu toda kuzovaka musha wedu, but ivo vakazoisa stand yacho muzita ravo, uyezve ivo vakabvisa mari shoma. Ende zvimaona murume mukuru uyo akuzvifumura, akuchema paruzhinji kuti vakadzi hamuna tsitsi. Ndiani ari wrong apa? Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Let's keep it clean, ngatisatuka naye, ngatisashora naye, but nemaomero akaita zvinhu vanhu vari kutowana mari yekuita masadaka akadai so vakashata. Vandonyaya ngachingofamba naye zvamanje mavaona amai avo mukamuona mudhara uyo ndo vanhu vacho ivavava. Handitika ndina mashoko mazhinji ekutaura, rega ndibaye zvangu, ngatisare tichiita sei, tichizeya nyaya yika. So yes, for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.